Pekutanga akaya achitaura kuti baba amanhinga ndiri kuwaona pano vari kuti tasogara pano ndakanyarara ndanyarara. Pechi2 akataura kuti vanhu vauye pano baba nokuti mimi muri kunzi zvakati muri kunzi mimi baba makaromba. Pechi3 akati vanhu vauye pano kodya pfuma nokuti mimi baba muri kwamayadhesi vari kutaura kuti mimi makati ndopandaedza kumutsura. Tagara inini zvakandiomera kuti inini ndikataurire mwanasikana mwana wandiri kuziva kuti mwana womurume wangu kuti inini unorara nababa wako ndazviwana papi shuka inini zvandiomera kuti mushe wangu inini watosheka nokuda kwomunhu ataura zvinhu zvokundigadzirira nyaya. Ende mudzidzisa uri kunonzogara ndiani hongu zvese ndiani konzera zvese izvo. Munhu anokuvhurira gumbezi waunorara naye anokupa bonde onaka unomufananidzo nomwana unotaura zvinhu nomwana pano mwana unoziva kuti kuno mwana waamai koya mwana wani wababa zvona saka uyu mwana waamai bonde kurara chako nomukadzi kunobvira kuseni wapinda muchenjauzi wamunhu arimo muchenjauzi ada kugeza muchenjauzi unosvika umwe anobva atoona kuti baba nhasi zvakaoma anovhunduka obva aziva kuti nhasi dedichi vari kunzwa zviri right pawada mukadzi wako munda wako kurara hakuna time wanzwa here kurara hakuna time pawada munda wako hakuna anorambidza mavhiri mudenga zvakocho asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody ndiendeseiwo kuna choka nditukire ndiri amai vako taurai tinzwe pano mwera anokufutikana futa yakatokwana yakadai pamusoro yechanga inini ndine zvandaibvunza mwanasikana ndichida kuedza kumutsura kuti zvimwe zvacho uri kuzvinyanya. Pekutanga akaya achitaura kuti baba amanhinga ndiri kuwaona pano vari kuti tasogara pano ndakanyarara. Pechi2 akataura kuti vanhu vauye pano baba nokuti mimi muri kunzi zvakati muri kunzi mimi baba makaromba. Pechi3 akati vanhu vauye pano kodya pfuma nokuti mimi baba muri kwamayadhesi vari kutaura kuti mimi makati ndopandaedza kumutsura kuti iwe hona wakutanga futi kutaura zvimwe zvinhu zvakawanda pamusoro pemwana uri kuti inini ukaya pano ukati inini ndiri kupiwa 200 nomwana uyu wandiri kuchengeta mwana womwana beyako inga iwe wakaona ndakachengeta ko zvese zviri kutaurira zvinhu zvakawanda wanda zvese izvi chiedza kumutsura saka takatadza kuwirirana tega tega. Zvadaro baba wacho bva vauya vandavataura ndikati tembo panapa tatadza kuyanana nomwana pana zvatataudzana pa tatadza kuita sei kuyanana asi ndamurekodha pai mufoni iye haana kuudza baba wake iye vaenda kumhangara kwakanda wasvika asvika kwamhangara kwachairman haana kuudza baba wacho wauya inini vawazoudzwa kana chairman kuti muri kudiwa amai vadzimenyu vari kudiwa kupi kudare wasungiswa wamhangadiwa nomwana wenyu vaenda kowithdrawa nyaya wawithdrawisa nyaya ina handisi kuziva kuti wawithdrawisa nyaya ndamuka mangwana acho ndaenda kugara padare nditongwe handina kuona munhu ndasimuka ndapinda murodhi kuenda kwachairman ndasvika kwachairman nachairman asi vachinjeri nzvimbo yekutongera ndaona nguva yareba zvanzi aiva mwana wenyu abva pana abva kowithdraw chinyaya ndikati koya withdraw izvo zvanzi ati baba watiende mowithdraw nyaya ndida kuitonga ndega baba vacho aro vari iwe ukuimwe bhozi uyaunzwe nyaya wati ndoda kuitonga ndega mande ndibva ndaenda kukiriniki manheru acho ndopa wakashedza savhira wavo bva wauya kutonga nyaya ipi wakanditi aiwa ndoda nyaya ida kuitonga ndega tsvagai ndichatsvaga vanhu vanoitonga ndikati ndiani zvani ndichatsvaga vanhu vanoitonga ndikati ahoraipa washedza savhira wavo nyaya yakuti itongwe wakatanga kupandira mwanasikana ndopa ndikati aiwa ka munhu haapandiwe mudare munhu haapandiwe nyaya nomunhu munhu anopanda ega nyaya yani anopanda ega nyaya saka wamupandira pakatotanga kuita kakukrasha ndikati aiwa musiye apanda ega nyaya yake vatatonoati aiwa kakuvhijeni kwekuti tosatowirirana karipo ndopa ndikazoti aiwa imimi uyu mwanasikana angaudza baba wake kuti amai devhini chandikaenda komhangarira amai ava vakanditaura kuti hanzi unorara nababa wako ndopa ndikati kweni ndakazvitaura papi ini ndakarekodha munhu pai mufoni zvikanzi audio inonyeba chaura tichirega inini ndichirekodha ndichiplaya audio ndise paspika munhu wese anyatsoita se munhu wese anyatsonzwa zvatiri kutaura because foni yangu ini haina volume panguva yandikati ini rega indise audio pakatanga kunzi audio inonyeba audio inotinyiwa pana kuzomboita zvakanaka munhu angashedza kuti atiyananise akatoshaya zvokutaura vanya ndikapedzana ndakutukwa ndikatonzi inini urikawana chandowana pamwana wangu ndiwe iwe uri kankono pano heye kuzodii pakataura zvakawanda pandanyarara zvinhu zvirimo futi muaudio tagara inini zvakandiomera
kuti inini ndikataurire mwana sikana mwana wandiri kuziva kuti mwana wamurume wangu kuti inini unorara nababa wako ndazviwana papi zvinhu zvakandidya mwoyo svika ndikavati inini ndakaenda kuti tiyanane uku pachairman kwakanga kwaendesiwa nyaya kuye vakanditi hazviite ndozvinoita hura izvozvo kuti iwewe munhu kana uno mumwe murume waona iwewe unoda kuita zvinhu zvokuti ubve pamba kuti uwane uroda nomumwe murume uri kuisira mwana wangu nokuti ukamutorera chikomba chake tokano nyaya here uku zvinhu zvakandisheka ndikafonera ana sekuru wanowana wanzvadzi yamai wawo varume wanga kuti ana sekuru mbouyai kuno munzwe nyaya iri kupi munzwe nyaya iri kunoku ana sekuru ndikafonera 3 days hawana kuuya svika inini zvandiomera kuti musha wangu ini watosheka nokuda kwomunhu ataura zvinhu zvokundigadzirira nyaya nhasi changamire ndauya pano kuti mwana uyo anditaurirewo kuti 1 pandikataurira kuti iwe unorara nababa wako ndopapi 2 chikomba chanzi inini ndakamutorera chapa kuti inini ndimuwenge chiri kupi 3 uhure hwandakunzi inini ndiri kuhura nokuti mwana uyu ndatadza kuirana naye uri papi kuuya kwandaita kuno ndikutonzi ndine chikomba chandina chitofanira kutaka wana chino bhaiki kuya kuno kudarikwa mambo kupi kuno asheka mushangu ngandibudirawo pachena changano pamusoro nyaya yanga yatika ndeyekuti inini kuseni ndakaona mwana ungori muse Friday kamwana kehanzvadzi yangu kadiki so kanenge katiena 3 years kakauya bva kanokadhoo pamba pangu vakati ndatumiwa mari ndobva ndamuti mari yei ndibva ndati agendiende kumba ndonzwisisa kuti kumba kuri kunzi mari yei ndobva ndasvika bva ndati koma mukasei zvandaati amukedhomamuka ndati ko mari yamatuma mwana ndiyei zvikanzi mwana adakenda kuservice day ndobva ndati ko ini ndakafungidzira pamwe havana mari vari ngotiendopoona atiti wako vandati ko zvikanzi mupe mari iwewe nokuti ndati ko chii zvikanzi pamuromo pako ndakati ko ndaita sei zvikanzi kumanheru pakauya wana wachitaura nyaya wana wakatumiwa demo kumba kwako ngori kupi ndakati ndaigesa zvikanzi keira iwewe mwana wako akataura akaudza aninya iwe amai yako waru amai wangu vari kuharare wakasiyana nababa handina kukurambidza kutaura ndine chinhu chandakumisira zvose zvamunoona panyika zvinopfuura ari kukutanga ndiani wako baba wangu ari pakati ndamai ndiani ndamai iwe unogara kupi ndogara kumba kwabakustendi ndakavaka paside pangu nemurume murume ndinaye wandofambidzana naye ari kuya achindiroora mwedzi uno ari kuita ari kuya achindiroora mwedzi uno ndinaye murume wandofambidzana naye nyaya isi iri kutaurwa handina kurambidza kutaura vanhu asi ndiri kutsvaga kuti chinogadzira musha chii ndiri kubva ndaona musoro wombari ndiwe ndiri kubva ndaona musoro wombari ndiwe musoro wako wacho wakapwanyika usingaronge usingaratidza kuti uri musoro womba iwewe chandiri kuti musoro wako wakapwanyika zvese zviri kuitika nomukadzi wako izvi nomwana wako mhosva ndeyako iwewe mitanga wateerera akwaya kuseni neakayasvondera pera vese vakagamuchirwa tinowirirana akauya kuseni neakayasvondera pera vese vakagamuchirwa right dambudziko nderako pamba pako hapana village assembly pamba pako iweyo hapana village assembly hapana panofanira kuchinjana amai nomwana mazwi avari kuchinjana hapana panofanira kurekodhana amai nemwana zvese zvirikiitika izvi pane nyaya yekuti iwe kana uchitaura unotaura nomwana wako pano nyaya yekuti unotaura nomudzimai wako pakati pevanhu hapanofanira kuzikana mukuru nomudiki iwewe ndounofanira kugarisa nyaya iri yako but chirikiitika ndechokuti chimwe chinhu ndechokuti kana ukanzwa iwewe nonoka kupindura nonoka kutaura
umboita postmortem. Alright. You are wrong. Ndatenda Changamire. Iwe ndiri kutaura newe. You are wrong. Zvapakita panhu apa pakitonge panaka panobarika. Akitonga akaro uyu akabvisa hama ivo uyu. Pakitonge panaka pavari kuchairana chivanze vakitonge vakadzi vangani vaviri. But mukadzi ari 1. Panofana kuva na baba, panofana kuva na amai, panofana kuva nemwana. Pane imwe nyaya yekuti unoita shanje nochuru chakaenda kana kuita shanje nomunhu akarambiwa nezvikonzero zvazvo zvinoda iwewe. Asi mboda mumwe munhu izvi. Hazvisi zvokuteerera unzwe. Haisi nyaya yekuti inofanira kuenda kwasabhuku. Nyaya yekuti iwewe unopa uri wrong ukaona nyaya yakaenda kwasabhuku. Pano nyaya yekuti kana ukagara so usaite oneo max pakugara. Pamba pako kugara iwe uri paresi yokumhanya pasi pamba pako. Maonera andaita pasi pamba pako. One max unoiziva. Itai yawaita kuchikoro. Itoni. Uri kugadzira kuita sei? Ndozvikuita pamba pako. Basa rangu ndiro kutonga vanhu panapa. Wambona mawiri andaita nhasi? Ndani? Notsoka. Notsoka. Mota handina. Munayo. Haunodziona dzandani asi ndandotwa ne2 dzanga dziri kwa. Dzatosvika apa dzikatomira mbiri dzese. Ndichibvawo kundamboenda ndikaenda ndikadzoka ndikaya dzikatomira mbira. Ndikatodzika ndikafamba notsoka ndikawa. Handina kusvika mudare. Masvika acha. Zvandotaura ndine motikari ndisina motikari zvandi zvakangofana. Zvimwe chete. Saka ndikutaura uri pa Union Max pamba pako. Uri pa race pa short relay so. Tamdzana zvimuti. Hapana direction. Ende mudzisa kunonzogara. Ndiani hongu zvese ndiani konzera zvese. Munhu anokuvhurira gumbezi waunorara naye anokupa bonde. Unomfananidzo nomwana unotaura zvinhu nomwana. Pano mwana unoziva kuti kuno mwana waamai. Koya mwana wani wababa. Zvona saka uyu mwana waamai. Zvandisei ndichita ana mwana waamai. Anowirirana nababa zvaanotaura anozingwa nababa. But ndamuisa kudivira kuti mwana waamai chikonzero zvaanotaura ndozvoumai zvakadhakwa. Unza zvaataura ati ndine murume ada kundiroora ndikufambidzana naye. Kunovavawo kunoda murume but kunofanira kuva nomutemo. Anouya yobva akuonera akakuonera mangwana obva aenda. Uye mumwe uchikuonera chete. Baba ndichaona anofambidzana iwe uchiregera chibhichi pamba. Chibhichi zvachinoita uyu akatadza kufara. Time inoda kuuya murume uyu kuzoona uyu. Uyu kana aripo pamba hafaniri kutogara aripo because murume uyu anofanira kusvika akasununguka. Nyaya dzimwe nyaya dziri masabhuku, dzimwe nyaya dziri kudari kwamambo, dzinoda pamba pako. Sababa, iwewe, kuti uyapo. Izvi zviri wrong mwanangu, izvi siya izvi, ava ndaamai, izvi zvinoda iso. Handisida kuti utaure ndoda kupa vanhu kuenda kutaura nopanze. Ndakupa respect straight. Nditongokuudza kuti uri wrong, gadzirisa zvinhu. Manza yako ika haifaniri kuita yavhara zipi. Nokugadzira. Ngaive manza chaiche yekuti yava elder man pakufunga kuti izvi zvakashata. Manza yako inofanira kuva manza chaiyo. Zita rako inga unonzi huku imwe wani. Huku inonzi chipa chirungu. Inonzi koko kana kuti hen. Zvino kana ichinzi huku imwe ive huku imwe chaiyo. Rongeka ndiwo uri kutsemura musha wako. Ndinoda kuti nditaure ipapo. Izvozvo yakataita kudare kuno ndatonzi kutobva kwatikita kudare kuno ndoda kutorohwa. Ndinotaura kuti ndakutoenda kuendera kujeni. Saka ndizvo here ini kuti nditadze kugara pamba pangu nokuda kuti mwana wano ndigadzirira mashoko. Ndosaka ndiri kuti nai ndandiri kuere kwamabva iyo. Ndiri kutaura zvokuvaka kai. Pandasvika pana machitanga kuti wanza zvandotaura here. Ndotaura zvinhu zviri straight. Huku imwe ya grown up. Ndazvinzwa Changamire. Rongeka iwewe. Rongeka kurongeka chaiyo. Indonopane ubhita musha wako. Wazvinzwa? Ndikuzvinzwa. Indonopane ubhita musha wako. Bonde. Kurara chako nomukadzi kunobvira kuseni. Wapinda muchange house. Wamunhu ari mumuchange house. Ada kugeza muchange house unosvika umwe. Anobva atoona kuti baba nhasi zvakaoma. Anovhunduka. Obva aziva kuti nhasi dedi vari kunzwa zviri right. Saka dzimwe nguva ari kubika osvika ukatora ukapotoka kuti upfomaisa ushoma wowedzera zvako uchifara ubva watoziva kuti iyo andoziva kuti ndofanira kumidza kubika kugadzirira basa remanheru ende kurara hakuna time. Kana masikati kurara chete pawada mukadzi wako munda wako kurara hakuna time. Wanzwa here? Kurara hakuna time pawada munda wako hakuna anorambidza. Mavhiri mudenga zvakotya.
iwe kai endai panzvimbo dzikisisa munhu unonzogara next Davis mwana ya wrong one It's